Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mugare kwamuri. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Tinotenda Mwari atisanganidza muzuva ranhasi. Mwari atendera mweya wedu kuti udzokere muviri medu. Atitendera muzuva ranhasi kuti tigare tiri pamwe chete tichidya zvidyo zvomweya, tiri patafura dzomweya, tichitaura zvomweya, tina baba vedu vomweya, namashoko omweya achiparidzirwa pamarudzi avanhu kuti vanhu vatende kuti Jesu ndiye Ishe, kuti zvimwe kuti vanhu vakatendeuke kuna Mwari. Ndinotenda Mwari nokuti kuva tiri vapenyu munyika dzine hondo hakuzi kungwara kana kuchenjera, asi kuti inyasha dzinoitwa naMwari, ingoni dzaMwari dzinogara pamusoro pavanhu nokusingaperi. Mwari unotirwira, Mwari unotichengetedza panguva dzose. Sekutichengetedza kwaanotiita naiye anokuchengetedza newewo kwauri ikoko. Kuva uri mupenyu muzuva ranhasi hakuzi kungwara kwako kana kuchenjera kwako, hakuzi kuri kumhanya kwako kana kuva nesimba kwako kana kuva nesirivhera kana ndarama yako, asi kuti inyasha dzaMwari, ngoni dzaunenge waitirwa naMwari idzodzo wanikwa uri mupenyu muzuva ranhasi. Vakawanda vakatisiya, vakawanda vatisiya, nhasi makuseni chaivo vamwe vatotisiya, vamwe madekani machaivo vakafira kuhope havana kudzoka, asi Mwari watitenderai kuti isusu tiwanike tichidzoka muviri medu. Tinotenda kuna Mwari kuna izvozvo. Asi nhau iripo hama, inhau yekuti mwoyo wako unofanira kumuka. Iwe munhu wakamuka, iva munhu usina kurara, usina kupata, usina kupusa. Mwoyo wakarara nemwoyo wakapusa ndo vanoenda kuHadesi, ndo vanodyiwa nerima, ndo vanodyiwa nezvakafa, ndo vanodyiwa nenyika. Vaiva munoona vachizviti aiwa tiri mbinga, aiwa mwoyo yavo yakatorara ivo vaya, mwoyo yavo haina kumuka, nokuti dai yakamuka vaitoziva kuti zvavari kuita zviri kuvaisa kugopa rakadzika-dzika. Kune vaya vanobata mishongo, kune vaya vanotaura mashoko ezvakaipa, kuna vanobata zvakaipa nepfungwa nendangariro dzezvakaipa, zvose izvozvo zvinotiratidza kuti vanhu ava vane mwoyo wakarara. Mwoyo wakarara ndo mwoyo unonzi ignorance pachirungu, usina hanya nezvizhinji, usina hanya nezvakawanda, unozviita kuti aiwa ini ndakangwara, ini ndinozviitira tunhu wangu, handinetsane navanhu kana marudzi avanhu. Ndorudzi mweya wakapusa, mweya wakarara. Zvino pane shoko tiri kuti mweya wangu muka. Mweya wemunhu ngaumuke, munhu ngaave munhu akachenjera, munhu ngaave munhu akapepuka, munhu ngaave munhu akangwara-ngwara pamweya kwete panyama. Ukaona ukangwara-ngwara panyama, asi pamweya wakafa uchiita mabasa ezvakafa erima, uchidyiwa nezvivi, munhu iyeye hatingati akangwara nekuti akachenjera pamberi paMwari. Hakuzati kuri kungwara ikoko, hakuzati kuri kuchenjera. Unokofananidzwa iwe nehuku. Hanzi huku inongwarira padare sehuku, because ndo painenge ichikanirwa mafufu, ipapo ndo kana pachiona mafufu, ipapo ndo painoona ichimhanya-mhanya, ichanga ine simba stereki, ichanga inogona kudya stereki, ichanga inogona yakangwara stereki, ichiziva kuti aiwa padare ipapo pane zvekudya zviripo, ndo painenge iri ipapo. Saka vanhu vakadaro kutaura kuti mwoyo yevanhu ava yakapusa, mwoyo yevanhu ava vakarara. Zvino musaedzaniswa nehuku, musaedzaniswa nezvinhu zvakafa, musaedzaniswa nezvinhu zvisina upenyu. Naizvozvo ivai vakamuka pamweya. Wakaipa anokukundai, nemiedzo inokukundai, nezvivi zvinokukundai, nokuti mweya yenyu yakapata, mweya yenyu yakarara. Mweya yenyu ngaimuke, mweya yenyu ngaisimbe. Ndo patinotaura tichiti aka dzomweya ngadziwanike dzakasimba mumunhu, nokuti aka dzomweya ndidzo dzichakuita kuti ukwanise kurwisa mweya yakaipa nemweya dzemuchadenga dzerima, kuti ukwanise kunge uchidzikunda. Zvino unoyanana sei natenzi, unoyanana sei naMwari? Iwe mweya wako wakarara, iwe mweya wako wakapata, mweya wako wakazungaira. Ishe wangu amutaura achiti, kana mafunga kundinamata musava vakazungaira. Kana mafunga kundinamata zvirokwazvo musava vakazungaira. Ishe achitaura achiti, aiwa wakahama, tinozviziva kuti zvimwe zvizhinji
zvigumbuso zvizhinji, asi mweya yedu ngaive mweya inopisa. Anzi garai muchipisa pamweya kuti wakaipa ashaishwe simba pamusoro penyu, nokuti mukagara musingapise mweya yenyu inosvika pakurara. Ndo mambo Dhavhidha paanotaura achiti mweya wangu muka, ndichaimbira Jehovha Mwari nziyo dzomweya, nziyo dzokurumbidza ndichakuimbirai pakati pevahedheni, ndichakuimbirai munhamo namatambudziko, nokuti mweya wangu anofanira kuti amuke, ataure naMwari, akudze Mwari, arumbidze Mwari. Ndizvo zvaunofanira kunge uchiita newe. Mweya wako ngaunge uchipisa, pisai pamweya. Mambo Dhavhidha anobatana kuti potai muchikwazisana namapisarema, pisai pamweya. Ivai vanhu vanopisa pamweya. Mweya unopisa haungasvike pakuidzwa kana kukundiwa nemuedzo, nokuti kune muchinda anoedza uyo, zvikuru sei vakuru vekuedza, anogona kuedza, ende vakuru venhema ndevenhema yezokwadi, ende zokwadi yake inhema, hapana zokwadi yaMwari yakachena inobuda muromo make. Saka pese paanotaura rugaro rwaMwari, pese paanotaura zvitsvene zvaMwari, anenge aine zvenhema zvake zvaanenge achidudzira. Varume vakapfekwa nemweya wenyika, mweya wenyika inonzi Bhabhironi yatiri kugara pano muzuva ranhasi. Nyika ino inodanwa ichinzi Bhabhirona guru, inodanwa ichinzi Bhabhirona guru nekuti yakaita upombwe nenyika, ikaita upombwe namadzishe enyika. Ndo zvinokukorapta izvozvo, ndo zvinoita kuti imi mumedzwe neuyo wandakaparidza svondo rakura anonzi upombwe. Upombwe anobata ushe mauri nokuti iwo wakamutendera kubudikidza neBhabhirona rauri kugara mari. Sodoma neGomora zvakapiswa nomoto. Zvirokwazvo nyika ino yakasikirwa moto. Zvekuparadzwa kwakaita Sodoma neGomora, vamwe veSodoma neGomora vachatoregererwa pazvivi zvako kupfuura iwewe. Nokuti havana kubvira vamboparidzirwa shoko iri, havana kubvira vamborinzwa shoko ratiri kuparidza pano, ratiri kuparidzira pano. Krimu dhenga krimu reshoko, shoko rakanaka, shoko rakatsetseka, shoko rezvokwadi, rekuti unofanira kuti utendeuke kubva pakutadzira Mwari, unofanira kuti usimbe pamweya, unofanira kuti upise zvakare pamweya, kuti utsungirire kusvika zuva rekupedzesera, kuti zita rako rinyorwe mubhuku dzemweya dzeupenyu. Vanhu vazhinji vanonetsa panhau dzekunyengetera nekunamata Mwari. Vanofunga kuti kunamata Mwari kune off season ne-on season, kune lunch time ne-break time yokunamata Mwari. Ndo vanoti vanonamata Mwari neimwe nguva havanamate Mwari. Vanoisa dzimwe ndangariro kuna Mwari, voisa dzimwe ndangariro kune zvavo zvenyika, kusvika ndangariro dzenyika dzakurira pfungwa nendangariro dzaMwari. Hakuna vatendi vakadaro, hakuna chitendero chakadaro. Kana tafunga kunamata Mwari, taunamata mumweya nemuzokwadi 100% toita zvaMwari. Kana takuita zvenyika, iwa toita zvenyika, tonoodhakwa chaizvo, tonomwa doro chaizvo, todhakwa nebhanje zvose nemadrugs toita, nokuti ndozvozotakuita. Hakuna munhu anoita hafu kuti anoitika achiita zvaMwari uku oita zvaSatani. Svondo rapfuura ndakaparidza ndikati hakuna ushe hunobatanidzwa nepakati, kuti zvimwe unoita zvaMwari, zvimwe unoita zvenyika, zvimwe unoita zvaMwari, zvimwe unoita zvenyika, asi uchizviti iwe uri mwanakomana waMwari. Mwari upi? Hakuna munhu anganamadzire kukudza ana wamadzishe mairi. Mambo mumwe chete, hakuna mambo mairi, hakuna zvakadaro. Ichida ukuchada mumwe ovenga mumwe, kana ukuchada mumwe ovenga mumwe. Zvino iwe ukaita zvenyika, mambo wako ndiSatani ndiabhrosi anogara panyika dzino, akubata ushe panyika dzino. Kana wati aiwa iwe uri waMwari, chizvoratidza zvirokwazvo kuti aiwa iwewe wange uwe ushe hwekumusoro kudenga. Mwiri yako yatemberi yaIshe, mweya wako wayanana nemweya waMwari, obva wapisa pamweya, akadzoka mweya adzokwira. Kwete kuti zviuyo zvauya wangoperekedzwa nemhepo. Ndakaiparidza svondo rapfuura ndikati zvinenge zvangouya zvinokuperekedza semhepo, kukuporoneka semhepo. Auya akaenda kubhawa inewo uri papo, wakaenda kubhora
newo uri papo, vana kuenda kunoona magirlfriends newo uri papo, vakomana vari kubva kubayiwo vakagara pakati pavo vagowana mari yako iyo uri pakati ipapo. Wabva ipapo ukazviti uri mumwe wevamwe vevanakomana vaMwari. Hakuna vanakomana vaMwari vakadaro. Mwoyo yenyu ngaive yakangwara, ngaive yakamuka, ngaive yakapepuka. Pepukai ndozviri kutaura Mambo Dhavhidha. Mwoyo yenyu ngaimuke, musava vakapusa vakapata, muchingoteedzera zvose zvamunoitika, mungoteedzera. Kwamuka muprofita teki mungoteedzera. Panze kukupiwa mari nemiyo teki maindako nokukara mari. Zvese hapana chaunombomira kufunga wega kuti garimbotakanaona chiviri chakamira sei chiviri. Zvine umwari here zvinhu zviri kuitika kana kuti unongoperekeswa nemhepo newewo wamo. Vamwe vasvika kurombeswa izvozvi unongoperekeswa nemhepo. Shamari kana uda kuita mari uya kuno, kana uda kuita muprofita uya kuno, kana uda kuita chechi uya kuno. Vakavhura machechi akaita mabhizinesi. Vakawana vanhu rombeswa kuti vadonedze vanhu pasi kuti vaite kunge vane simba kuti masvondo avo akure. Zvino hama tinokuudza chinhu, tendeukai mukushe wekudenga hunoswedera. Musabatwe nezvisungo zveBhabhirona. Bhabhirona imhombwe huru iri kugara pano. Ndiyo iri kukubatai pfungwa nendangariro dzenyu, yokubatai nemwoyo nemweya yenyu, kusvika upombwe agara abata ushe mauri. Zvino nhasi ndikukuparidzirai zvemukuru weupombwe wacho anodya anomwa pamukombe weupombwe, akapomba namadzishe enyu, vakapomba namafata enyu, vakapomba navaprofita venyu, vakapomba nevose vamunenge muchiita ndo vachakuendesai kuna Mwari. Apo izvo vari kukuendesai kugomba rakadzika romoto. Vamwe vanouya nemazino embwa vachitanga kusekera sari kunyiminya nenamba kuda kukurumai. Hanzi naMambo Dhavhidha mazino avo nemeno avo anoita kunge minzwa inobaya, anoita kunge mabakati anoita kutange mapfumo chaiwo mazino avo kana vakuuya pauno. Rurimi rwavo runoita kutange nyoka, runosvipa mati ane asidi nesulfeti. Nokuti kana vakutaura vataure mune zvakanaka mauri. Kana vakurwise vachitaura mashoko akanaka aMwari, asi vanotaura mashoko ekutuka, mashoko ekukumbura Mwari panguva dzose. Tinotopinda mubhuku Mapisarema 57 mavara makuru aripo, rugare rwomwoyo pakati penjodzi. Mwoyo uyu unowanika seiko rugare? Tisi takagara pakati penjodzi netsaona yatiri. Ndakuva panyika ino injodzi huru yatiri kugara mairi. Njodzi yatiri kurarama mairi ihuru, nokuti wakaipa ari pedyo nesu, ari pedyo nokuda kuti atitore, atinyurire kubva pautsvene hwaMwari. Saka muedzo nezviuyo zvizhinji zvinouya. Wakaipa anoenda kuedza kuti akusunungure kubva pana Kristu, akusungurire guyo rake iri rakadzika. Ndoti kana rakusungurira pamutsipa wako apo, anovitora guyo iroro orikanira kugumba kuti wewe unyure zvachose. Zviri kuti kudii? Zviri kuti zvivi zvaunozvitsvagira zvinosvika pakukupfuisa iwe muridzi wazvo. Zvinosvika pakukupfuisa iwe muridzi wazvo, wabva pana Mwari kusvika watuka Mwari, kusvika wataiwa Mwari haako kana zvinhu zvichiitika. Asi zvivi zvakazvitsvaga wega, ukazviapuraya wega, ukazviapuruvha wega, ukazvivheta wega, ukapinda mazviri wega, Mwari asipo pazvinhu. Nhasi nekuti zvazvisungo pamusoro pemutsipa wako, nhasi zvazvisungo yaprobhemu yaMwari.
tobva tabhurema Mwari pakuti aiwa Mwari ndiye aita kuti zvinhu zviitike. Dai Mwari aripo dai zvisina kuitika zvinhu. Asi zvinhu izvi iwewe ndiwe wakazvigadzira wega. Wakanzi naMwari iwewe usapime wakadzi wevanhu, asi iwewe wakandopima mukadzi wemunhu wega. Ukabatwa ikoko ukapondwa ikoko ukafirako. Vamwe vana kufirako, vamwe vakaremara ikoko. Vamwe vana kuremara ikoko, vamwe vakasangana nemishonga ikoko. Izvo zvamwe vane urwere hwavakatakura muzuva ranhasi husikarapiki. Kana n'anga dzashaya kuti zvii, machiremba anoshaya kuti chii, munhu akasotwa arara nemukadzi wemunhu. Ipapo ti Mwari mashoko okutuka nekumhura Mwari. Pawakaba mari iwewe kune wawakabira mari ukazvita wakangwara akadya mariyo, zvino mutemo wakakubata, mutemo wakakubata akaukanda mutorongo, wamuchitorongo wakwanikwa iwewe usingaoni hama dzako kana mhuri yako hausi kuiona, wamujeri moona makachiti mwana wangu mandirasa. Hauziviwe waiba wega iwe. Mwari akati usabe, asi iwewe wakabva wati ngadime, wabva wanyedzwa naSatani ukati akuba kwakanaka, wabva warayira kunaka kwezvivi, kusvika zvivi zvakupoluta iwewe wakugara wakutonzi uri tsotsi, ukapiwa zita remabasa ako. Wakabva watoti ndakuvhura kambani yekuba, ukabvunza kuti kambani icharamba ichiitira zvakanaka, asi yenaro wabva wabatwa nemutemo wabva mutorongo. Nhasi uri pamabvi ako kuti Mwari mandirasa Mwari wangu, mashoko ewayo ndokutuka nekumhura Mwari. Sandapinda mubhuku ndinokuudza iye wakwegura pamazuva ake, iye wendebvu chena nebvudzi chena, iye wenguo chena huru ine kubwinya nokusingaperi. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Nokudza Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo. Nekuda kweropa rake takasunungurwa tikapiwa upenyu husingaperi. Nyama yake ikapiwa sezvinonhuhwira pamberi paMwari, izvo zvakange zviri gwayana raMwari rakaroverwa pamuchinjikwa rikapiwa rikatendwa naMwari kuti ndo gwayana randinotenda, risina kana mhosva, risina kana chivi, risina kana kukanganiswa nenyika, kana kuwanikwa richisanganiswa nekupondudzwa neubombwe hweBhabhirona. Naizvozvo iye akapiwa ushe kudenga napanyika dzose. Mabvi ose anopfugama anogwadama pamberi pake anomunamata achiti, Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo, ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Izvezvi agere kurudyi rwechigaro chaMwari kumusoro kudenga. Izvezvi tichigere kuchiona kubwinya kwake kwaakapiwa nako naMwari nekuda kwebasa rakaitwa paKalvari. Tichigere kuona nyangwe nevatumwa vekudenga vachigere kuona kubwinya kwatichabwinya nako pazuva rekupedzisira. Mwiri yedu ichachinjwa, ichashandurwa, tichava nemiri yemweya. Korona yakaiswa pamusoro paKristu ichaonekwa kubwinya kwayo nesimba. Pakamira marudzi mazhinji pamberi pechigaro choushe. Johana anobva ataura achiti, tarira ndakaona pamberi pechigaro choushe pakamira vazhinji vakabata michinjiro maoko avo vaine nguo chena. Apostoli isu tikabvunza tikati, Ishe wangu ava ndianani kwavo? Tikati ava unovaziva, hama dzako idzi ndo vaya vakasuka nguo dzavo idzi muropa regwayana, ndo vakatenda kuti Jesu ndiye Ishe, vakashumira Kristu vari panyika, vakatsungirira kusvika mazuva rekupedzisira nhasi. Ndinokudza mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi, azati ari Piyo kana kuti Dhamreta, azati ari Ginatiyo kana kuti Andrea, kana kuti midzimu inoera, kana kuti zvipi nezvipi, asi ari mweya mutsvene waMwari, ari mumwe munyaradzi watakakumbirirwa naMwari. Nomweya iwoyo ndiye achatimusa isusu kubva kuvakafa. Nomweya iwoyo ndiye anotipa shoko evhangeri tiriparidze kumarudzi.
nemweya iwoyo ndianenda kuti evhangeri atokuparidzirai imimi muizwe muigamuchire mwoyo menyu tendeuke. Mweya iwoyo anotiparidzira zvaKristu zvatenzi zveuchi hwekumusoro kudenga akaya kuzozivisa pamusoro pezviri sezvandiri kuita nhasi nesvondo rapfuura ndaikuparidzirai ndichikuzivisa pamusoro pezviri zvenyu ndikakuparidzirai pamusoro pemuchinda anonzi upombwe ndikati upombwe anobata ushe mauri naizvozvo nhasi mweya akandituma zvakare ndikuparidzirai pamusoro peiye wacho anotuma upombwe ane simba kudarika upombwe hwacho iye Bhabhirona guru. Ndinokuudza vakuru vakatanga nebasa paJerusarema vaprista nekutedza chigaro zvenyu kusvika kukakomana kadiki kanemba hozana muimba yaMwari muchiti amen. Ndinokuudza ana mai vakuru vanokudzwa navai vaprista nekudzika nechigaro zvenyu vana amai kusvika kukasikana kadiki kanemba hozana muimba yaMwari muchiti amen. Vakaropafadzwa vanonzwa shoko evhangeri voichengeta mwoyo mavo. Vakaropafadzwa vanyoro pamwoyo yavo nokuti vachaona Mwari. Ushe hwekudenga zvaunoswedera zvachikurarama muzuva rekupedzisira rinonzi nhasi. Muchinda wenyika ino iye anoshandira Bhabhirona, iye anoshandira upombwe panyika dzino. Anokuparidzirai ino evhangeri yekuti muchine nguva panyika dzino, nguva izhinji. Itai zvamunoda, endai kuminda yenyu munorima mukohwe, endai muvake dzimba dzenyu, endai muite vadiro aJojina nokuti nguva ichiripo. Anokuparidzirai evhangeri kuti mutambarare. Kana muchinge matambarara ubvati uyai ndikutengeserei mafuta, uyai ndikutengeserei mariskibhendi, uyai ndikutengeserei zvidhina zvomweya, ndokutengeserai mavheji omweya, kuti ani nani ndikatenga chidhina chomweya iye achavakoimba panyama. Vamwe vakatengeserwa makabheji omweya. Ndikanzi mukatenga makabheji aya nemabhanana aya hamungofa makaita nzara, asi munyika mune nzara. Vanokuparidzirai rugare apo rugare pasina. Bhuku yakatiudzai tarirai vachauya varume ava vachikuparidzirai zvorugare asi rugare pasina. Vachati Jehovha ati asi ini ndisina kuti. Saka varume vhurai nzeve dzenyu munzwe kutaura kwomweya. Mweya mwoyo wenyu uyu ngaumuke ngaupepuke. Vhurai meso asi kwete meso emaziso aya, asi meso enyu ngaavhure pamwoyo yenyu. Vhurai nzeve idzi munzwe kwete nzeve dzemusoro asi nzeve dzomweya. Inzwai nomwoyo wenyu taura kwomweya. Mweya ari mamuri ngayarare nemweya mutsvene waMwari. Mobva pakutadzira Mwari motsungirira pazvitsvene zvaMwari. Pfungwa idzi nendangariro idzi ngadzive dzezvitsvene. Chigaro chekudenga cheushe chakatenderedzwa navatsvene voga. Kunzi mutsvene kureva kuti pfungwa nendangariro dzitsvene. Satani Diablos akaonekwa achifunga kufunga kwakaipa kudenga naMwari. Mwari akaona kufunga kwake ari kudenga kuti komana uyu ada kupandukira. Asati aita action dzake Mwari akatoziva kuti Satani ada kumupandukira kudenga. Nekuda kwendangariro dzakaona dzakasviba. Saka pfungwa idzi nendangariro idzi dzinofanira kunge dziri dzitsvene, tichifunga zveutsvene, tichifunga zveumwari kuti dzive dzitsvene. Saka uchiona maFacebook, Satani akauya neFacebook, akauya nemaTikTok, kuti unongosvikoti swipe, pachibuda zvinokunyangadza, pachibuda zvakaora nezvakasviba,
pachibuda vakawo vanhu vatazomishonga zven'anga, pachibuda vanhu vachiurayiwa vachichekwa zvinhu zvakasiyana siyana, pachibuda vatadzi vasina kupfeka vachiita zveupombwe. Pfungwa idzodzo dzichisvibisa ndangariro dzako nepfungwa dzako, nokuti uchibva ipapo uchafunga nezveiko? Hapana zveumwari zvauchafunga, asi uchangofamba uchifunga musoro mako kuti munhu uya zvaita hazviite, hazviite, wana mukadzi wafamba asina kupfeka, izvozvo zvichagara mundangariro dzenyu. Ndangariro dzenyu dzosvibiswa nezvamuri kuona. Zvino kana yasvika nguva yekunyengetera nekunamata, chiye kuti muchiisa pfungwa dzese nendangariro dzose pane zvekunamata Mwari. Munonamata mune kapfungwa kaye kuti tikapedza takudzokera kupeji koga ndomunoona munhu asina kupfeka, ndombonoona munhu achiurayiwa, ndomboona zvee zvanandiona zvakafa, ndimboona vanhu dzokorodza futi dzokororo rine simba. Saka muchienda wenyika ino ari pakurwisa zvitsvene zvaMwari. Zvitsvene zvaMwari zvinorwiswa nenzira zhinji dzakasiyana siyana. Asi wakaipa anouya zvikuru sei nokuti akachenjera pakudhisiva kwake. Satani mutera anonzi chief deceiver, akapandudza ngirozi chaidzo kudenga kuna Mwari wasati waona iwewe, nokubwinya kwake ikoko wasati waona iwewe kwakangonzwa ukaverenga bhuku. Asi ngirozi dzadziriko zvichitoziva kuti aiwa uyu Mwari haatambwe naye, uyu Mwari anouraya, uyu Mwari uyu ane simba. Asi Satani akakwanisa kukonesa ngirozi dzekudenga. Angatadza kukonesa iwewe zvako, iwewe unofaura iwewe kamuhangiri Zimbabwe, kamuhangiri hungry foreigners, hungry kwirikwiri, ufanze kabahambe dzokerai kunyika dzenyu. Iwewe ndiwo ungatadzira Satani. Iwewe wakaipa hana simba pamusoro penyu, asi zvaanokuratidzai nezvaanozviprezenta, anozviprezenta zvinhu zvakanaka, asi zvichikutorerai simba renyu. Zvikamatorerwa simba raSatani, izvo zvamatoziva kuti mune simba kudarika Satani. Iro simba rete Satani akagona kukonesa ngirozi. Iwewe une simba rekumuti iwewe ibva kwandini Satani. Ishe chaiye akamukunda Satani murenje. Ishe ane 40 days 40 nights akatsanya, atorwa nemweya akaendeswa murenje nomweya, akatungamirwa nemweya, akadzande murenje. Pane zvada kuratidza, mweya akamusiya ari murenje. Ishe achifamba ari murenje achinyengetera achinamata, kusvika wakaipa aona ari kure akati pane munhu ari kunyengetera munamato ine simba yandiri kuona iri kubva murenje uyu. Satani anozviona izvo, akati pane munhu andiri kuona mhani ane munamato ine simba iri kubva nemurenje umu, ikani munhu musvikira norenje ndiani. Satani akasvika ari nechekure akadongorera akati asi kuti ndiye wacho ainzi Mesiya, asi kuti ndiye wacho. Satani akasvika nedhauti akati kana uriwe mwanakomana waMwari iwewe, tora dombo iri richinjete chimba udye. Ishe akataura akati aiwa kwete, munhu ararama nezvokudya chete asanorarama neshoko nobva pamuromo maMwari. Satani akakundwa 1-0. Abva atongobva ipapo abva maita regroup kutsvaga imwe strategy. Vaizvati kana uri mwanakomana waMwari zvirokwazvo iwewe, kwira pamusoro pegomo obva wazvironedzera pasi, nokuti zvakanyorwa zvichinzi mubhuku iye Mwari akatendera kuti mwanakomana wake rutsoka rwake rugwenzure kana dombo chaiyo panyika. Usaedze Mwari wako. Satani abva arohwa two note. Satani abva atiza vamoita regroup, abva agonotaurana navanga vake madhimoni kuti varume ndakundwa 2-0 toita sei. Zvikataiwa isikanetse, munhu wese anda mari, munhu wese anda simba, munhu wese ada kunzi iye ndiye mukuru, munhu wese ada kupiwa zvinobwinya zvenyika, handiriwo nazvo, enda unomupa izvo. Satani abva auya achizvikudza akati iwewe anzi akatora Ishe akatorwa naSatani. Sekutorwa kwakaita Ishe nemweya, kuti Ishe akatorwa nemweya akatungamirirwa kana murenje, Satani akatora Ishe akamutora akamukwidza pamusoro pegomo akati
kamuratidza kubwinya kwemadzishe akasiyana-siyana, kubwinya kweIsrael, kubwinya kweAmerica, kubwinya kweAfrica neZimbabwe, kubwinya kweAustralia, kubwinya kwemaChina, kubwinya kwepaDubai, kwese kubwinya kwese akaratidza kanzi uri kuona zvese, ndinokupa zvese, ukangopfugama kamwe chete ukandinamata kawani chete. Ishe vakamukunda 3-0 da ngoma nadziyo. Satani anzi papa akabva. Ishe achibva ipapo, Ishe akabva aenda akanojorodwa muJorodhani naJohani Bhabhatidzi. Saka hama kana tautaura tichiti muchinda uyu anokundwa, akakundwa panyama naIshe, akakundwa pamweya naIshe. Saka hapana munhu achamira nemuromo unotaura achiti takakundwa naSatani panyika. Muchinda akauya kuzokunda nokuedza vanhu, asi mukuedzwa isu tinokundiswa, nokuti iye akakunda Satani ndiye ari matiri. Akakunda Satani ndiye ari matiri. Saka zvino mambo Dhavhidhi akataura achiti mweya iwoyu wakakunda ndiwo unofanira uri matiri. Ndokuyanana naShe. Ishe zvaari matiri nesu zvatiri muna Ishe, tinofanira kunge tiri vatsvene pamwe chete naIshe, nokuti zvakagara mutemberi iyi zvitsvene, ngazvive zvitsvene nokusingaperi. Zvikava zvitsvene nokusingaperi, nyange muchinda wenyika ino agara kuzotiedza haangakundi. Zadzwai nomweya, pisai pamweya, mwoyo yenyu ngaimuke. Kana ichinge yamuka, munomona achiri kure achiya nemedzo wake kuti akamedzora kuya. Kapa kanosvika kasina simba. Rugare rwomwoyo pakati penjodzi kumutungamiriri wekuimba nomuimbiri weAritasheti. Pisa remba raDhavhidha, rwiyo rwemitami panguva yaakatiza Saulo pababa. Dhavhidha anonyora nguva yaakanyora mavhesi aya kuti akati panguva yakaoma sei, ndonguva aida kuurayiwa naSaulo. Saulo anzwa kuti apagadzwa mumwe mambo, asi mambo ndiDhavhidha. Saulo akati azvitezo, panogadzwa mambo sei ndiri? Tsvagai munhu iye mumuuraye, tsvagai ngomana anonzi Dhavhidha mumuuraye. Dhavhidha akabata mwoyo wake, akabata mwoyo maoko umu, hana ichirova akatiza. Ndonguva yakanyora mashoko, akanyora kuti akanyora kuchinyengetera kuna Mwari, achiimbira Mwari, ndinzwirei tsitsi Mwari, ndinzwirei tsitsi, nokuti mweya wangu unotiza kwamuri, unotizira kwamuri. Zviro kwazvo ndichatizira kumumvuri wemapapiro enyu kusvikira njodzi dzapfuura. Ndo zvamunoita here? Kana njodzi netsaona dzasvika kwamuri, ndo zvamunoita? Kana muyedzo yasvika kwamuri, yekuba, yekunyenga mukadzi wemu, yekupomba nemukadzi wemu, kana yasvika, ndo zvamunoita here? Kuti Mwari ndinzwirei tsitsi notizira kumumvuri wemapapiro enyu. Kana timotangatoerera mari matsiriri kuti zvawira mutswanda. Ndichadanidzira kuna Mwari wokumusoro-soro, kuna Mwari unondiitira zvose. Mwari wenyu imi haakuitirei zvose here? Anoita? Haakuitirei zvose? Mwari wenyu anokuitirai zvose. Mweya wekufema anokupai mahara, amubhadhara mutende kuti murarame pamuri apa. Mwari akakupai mahara. Nezvekudya chaizvo Mwari akakupai mahara, haana kukutengeserai kuti torai mbeu dzechibage idzo mondipa mari ipapo, torai mbeu dzegorosi mundipe mari ipapo, torai mavheji muise mumagadheni menyu, kana ndakunaisa mvura asina kubhadhara hapanayo mvura. Asi Mwari anokunaisirai mvura, anokupai miriwo yekudya yenyika, anokupai zvibage zvomera, monogaisa zvibage zvenyu nehuku modya.
Hapana anzanza asina mali haji anonda. Asina muda anza haji anonda. Nokuti hama yako ikalima munda. Amunga jigemega 10 hectares paine iwe muri saka zvekudya. Modya 10 hectares dzese musapai. Vapeo bagidi vanodyawo. Ndozoda Mwari. Unoona munhu anenge aine 10 hectares dzechibage. Akakohwa swachizora ndundu kuti hadakarima gore rino, hadakarima ndinorima kai. Asi kubva papurazi pake kuenda panext pane kadunhu karipo. Pane mhuri neshirikazi nevana kugara ipapo vasina baba, vasiri kutoenda kuchikoro, vasina hembe dzokupfeka. Ipapo hapana kana chekudya, hapana kana chekubata. Vari kunanzva anzi pasi semasosha. Nanzva masosha nemuromo. Mwari muponesi anokupa zvose. Hapana chaanoregera. Uchatuma mubatsiri ari kudenga andiponese. Kana iye unovavarira kundimedza achindishora, Mwari uchatuma tsitsi dzake nezvokwadi yake. Saka mubatsiri watinopiwa naMwari ndiani? Mubatsiri watinopiwa naMwari ndiye Mweya Mutsvene waMwari. Ndiye watinopiwa naMwari kuti atibatsiri panguva yenjodzi netsaona. Tinodana kumweya waMwari anotibatsira. Tinodana kuna Kristu anotibatsira. Munguva yekuvhimwa nemuvengi, nguva yenjodzi netsaona, tinodana kuzita rimwe chete, anotibatsira. Mwari unotuma tsitsi dzake nezvokwadi yake. Iri shoko ratiri kuparidza iri rinokubatsira iri. Iro riri randinokuparidza kubva pandatanga kusvika panguva ino. Shoko iro riri rinotokubatsirai. Saka Mwari anotumira mweya wake mubatsiri wokubatsirai. Mwari oisa ngoni dzake dzeshoko rake iri kuti mubatsirikane imi. Zvanzi chinama Mambo Dhavhidhi. Mweya wangu uri pakati peshumba. Ndinovata pasi pakati pevanopfuta somoto. Ivo vanakomana vavanhu, vana meno anenge mapfumo nemiseve, uye rurimi rwavo uyu munondo unopinza. Ndiwo wakutaura iwewe nemuromo usina maremu. Unochera vanhu, une makuhwa, munhu wechirume, makuhwa munhu wechikadzi. Unonyeya, unochera, unofurira, unotaura nhema uchidziita nekudziteera. Ndozviri kutaurwa pana Mambo Dhavhidhi. Anzi meno avaya nerurimi rwavo ndine munondo unopinza. Kana vachinge vachitaura vakataura, vanotaura mashoko mabhregedhia chaivo, mabhomba chaivo, anocheka panosangana nyama nomweya. Ekuti bhregedhia iroro itori hombe kupfuura mabhregedhia anotarirwa naIsraeri neAmerika. Nokuti kana rasvika pamwoyo pemunhu rikati bhomba richaiswa ipapo richagara nokusingaperi. Kuti bhomba iro riperi patoda mweya waMwari nekunyengetera kwakasimba. Zvino building inoita zibhomba ngwana tinotovaka imwe 2-3 months tadzokera patandini. Asi bhregedhia rinokandwa pamwoyo wemunhu unogara ipapo nokusingaperi. Kuti urigadzirise uribvisa aiwa zvinotonetsa. Saka uchiona pona vanhu vakatadzirana nhasi havachaonana zvachose. Havatogoda kunzwane zvavo zvachose. Mwari atona mumwe kana kunhamo yake ari kuuya kunzi akafa ndiuyepo. Inhau yemabhregedhia akakandwa. Vakakandirana mabhregedhia 19 gochanhembe uko. Zvimwe havazivi vakakanda pavabereki vavo ndovakakandirana. Ivo vakaita inherit godo nemagiraji avabereki. Akati vabereki vako vakasivana nebereki wako. Bereki wako akakonzera mubereki wako kuti hatatati nekuda kwebhregedhia rako rakakanwa nababa vako iwewe. Saka mbakweni atiuye. Vakatora magiraji vakaenda navo, magiraji vakafamba navo iwayo mabhregedhia iwayo. Vakaita inherit mabhregedhia akakandwa vasipo. Ndo zvimwe chete nemashona namandebere. Mandebere anenge akatakura mabhregedhia akakandwa kare nguva yatitandisipo izvi.
pakaora manhere mazhinji pagogiraundi tinozvitaura izvi. Mabhiregedhiya akakandwa tisipo, asi unoona manhere akazvarwa haana kuzvarwa ipuwa iwo, asi akazvinzwa kuti ndo zvakaitika, vanotora nhau idzodzo dzida dzavo. Unoona mama 2000 vachitaura zvegugiraundi. Ipi gugiraundi yaunoziya iwewe nyika? Hapasi, nyarara. Uri mwana mudiki pane zvinhu kuti inheriti mabhiregedhiya iwewe, kuti akwadze hama nedzidza richateera. Zvino munopora sei kana mabhiregedhiya achitapuridzanwa nenhase nhaka? Ndosiyira mwana wangu Israeri nhaka yemabhiregedhiya ero, kuti mabhiregedhiya andakapotsera inini mwana wangu obva atoteki nawo, iye nemwana wake ototeki nemabhiregedhiya andakakanda inini. Zvinei naye mabhiregedhiya angu? Azvinei naye zvemabhiregedhiya angu? Ziva kuti mudhara akanetsana nanhingi, zvikaperera ikoko tantisipo. Rudo kumunhu wese, goveranai rudo kumunhu. Zvakaitika tikuzviziya, asi izvozvo hazvikupe mubvumo wekuti muvengane imi vana musina zvamunoziya. Zvakaitika zvikapfuura. Iroro bhiregedhiya iroro ramunoinhereta kuvana ndorima rinogara pavana ivo. Pane kuti chiedza chaMwari chibate zvine simba pamucheche, mucheche anenge akazadzwa nerima regodo remadziteteguru ake. Chimwe chete nemunhu akaromba. Munhu anoromba orombera dzinza rese, iye aromba zvinhu zvake. Ndapa inini izi uyo opinda bhizi nezvinhu zvangu ndizvo ndakatora. So mwana ari kupinda nhamo nematambudziko, ari kutamba kukanga waya panyika nokuti inini ndindakanoromba inini. Hazvinei naye. Ishe akataura akati zvakaitwa namadzibaba enyu ndezvemadzibaba enyu, mumwe nemumwe achamirira panhau dzake. Siyai vacheche vanamate Mwari muzvirokwadi vega. Kakuta kupasana zvikwambo inini. Pasana zvikwambo rudzinza kubva nedzinza nemageneration. Saka Mwari akataura akati ndiri mwana anegono ndinorova dzinza kubva kudzinza rechitanga rokutanga kusvika kudzinza rechina. Aiziva kuti pane nhau yemabhiregedhiya yekupasana zvikwambo iyi. Kuti sekuru wako iwe wakapasa baba wako zvikwambo, baba wako akapasa iwewe zvikwambo, iwewe wada kupasa kamwana kako zvikwambo. Madzinza ese aya Mwari ndo akataura kuti ndinorova. Imi mukudzwe Mwari pamusoro pokudenga-denga. Kurumbidzwa kwenyu ngakuve pamusoro papasi pose. Vakateera tsoka dzangu mambure, mweya wangu wakakotamiswa. Vakachera hunza pamberi pangu, wawira mukati mavo vamene. Moyo wangu wakasimba, Mwari, moyo wangu wakasimba. Ndichaimba zvirokwazvo, ndichaimba nziyo dzokurumbidza. Muka iwe moyo wangu, muka iwe mutengeranwa nembira. Ini ndimene ndichamuka mangwanani. Ndichakuonga Ishe pakati pendudzi dzavanhu. Ndichakuimbira nziyo dzokurumbidza pakati pavahedheni, nokuti ngoni dzenyu ihuru kusvikira kudenga-denga. Zvirokwazvo zvokwadi yenyu inosvikira kudenga rose. Imi mukudzwe Mwari kumusoro kwokudenga-denga. Kurumbidzwa kwenyu ngakuve pamusoro kwapasi pose. Mwari uyu ngaarumbidzwe nemunhu wose nendudzi dzose nerurimi rwose nendimi dzose. Vanhu vose ngavarumbidze Mwari, nokuti Mwari mupenyu, iye unogara nokusingaperi. Ngoni yake inogara nokusingaperi. Rudo kuvanhu vose kumarudzi ose. Ibvai pazvivi, ibvai pakuwadzana neBhabhirona. NdaBhabhirona rinosvibisa mweya yenyu, rinosvibisa ndangariro dzenyu. Bhabhirona richawa, Bhabhirona richatsva. Bhabhirona rakaonekwa kuna zvakazarurwa kwandada kuti ndiende. Vanokuparidzire zvishoma kuna weBhabhirona namambokadzi weBhabhirona, naprofita Jeremiya.
Zvinokona kuprofita Jeremia ndokwega kuti kuna vaprofita vakawadzana vakadyidzana pamukombe mumwe chete neBhabhirona. Vakazviti tivaprofita asi vasina vaprofita. Vakati aiwa isusu tinonzwa izwi raMwari nekutaura kutaura kwaMwari. Vakataura nhema vasina kunzwa chinhu. Vakaparidza nhema vasina kunzwa chinhu. Vakaprofita nhema vasina kunzwa chinhu. Mwari asina kutaura mavari. Vachida kuti vanzi nevanhu vane simba, kuti vakudzwe nevanhu vachinzi vanoziva vanonzwa Mwari ndivo, kuti vakudzwe nevanhu kunzi vanoprofita zviro kwazvo, vanoprofita zvezvinoitika. Vamwe vakaenda vakandobata mishonga kuti vanzi tiri vaprofiti. Vamwe vakati aiwa tigare tiri vaprofiti, asi nekuti vakatadzira Mwari vakamwa pamukombe weBhabhirona, mweya akatiza akatama kubva pavari, vakasara rangodemhe chete mukati musina chinhu. Ivavo vakadaro vakanoromba uko kuti vauye nemasimba kuti vaenderere mberi nechiprofita chavakanzi vaprofita, asi vazati vasiri. Mwari unotaura pamusoro penyu ini vaprofiti venhema, nokuti kana mweya akatama akabva mauri waprofiti wenhema, nokuti hakuna mweya ataura mauri. Nokuti iye mweya akasataura mauri chautaura chiri kubva kunani, chiri kubva kupi? Saka uri muprofita wenhema. Vakadaro ava ndo vacho vakanga pamukombe weBhabhirona, vakava pamukombe wemambokadzi weBhabhirona, vakafeva nechifeve ichocho. Vakata upombwe nenyika, ndo upombwe vanakaparidza svondo rakuru. Vikati vakata upombwe akavata ushema vanhu. Zvino kana uri muprofita usina mweya waMwari, mweya waMwari akatama nekuti wakapomba nemukadzi wemunhu, wane mhosva mbiri. Mhosva yekutanga mhosva yekuti wakapomba nemukadzi wemunhu. Mhosva yechipiri mhosva yekuti wakapomba nenyika, ukaisa zita raMwari mukanwa mako, Mwari asina kutaura newe. Inourayisa mhosva huru iwe pamberi paMwari. Saka vaiti in the name of Jesus ndiri muprofita inini, varume ndizwe. Namo nematambudziko ari kuuya, ende rufu rwenyu rwuri certain. Inonzi certain death ndo iri kuuya kwamuri varume. Tendeukai nhasi anonzi nhasi. Andingakuhandei kana kukuvanzai zviri pachena. Tendeukai vaprofiti venhema. Panonzi boka ravaprofiti venhema newewo waiva muprofiti waMwari, asi mweya akatama pauri wakanoromba iwewe chiprofita ichi. Vamwe vanoprofita nemagona, vamwe vanoprofita nemakamba, vamwe vanoprofita nemweya dzemanjuzi, vamwe vanoprofita nedzimwe mweya dzatisingazivi. Kana chizati chiri mweya mutsvene waMwari vaprofiti venhema, vaya vanodana period natsiro tamureta, mweya yenhema iyoyo. Ndokuti mweya mumwe chete watinoziva, mweya mutsvene waMwari. Ishe akataura kati varume kana makufamba pakunyengetera, potai muchireura zvivi zvenyu. Chekutanga. Chechipiri, potai muchimveya mweya munofamba nayo kuti mweya iyi ndeyaMwari here kana kuti yaimomwe. Muprofita akafamba kare kana akusafamba nhasi. Iye obva mazuva anzi kufamba, obva anoromba kuti afambe sekufamba kwaita. Kana usina mweya waMwari kana asipa, hapana chaunoprofita. Chipi chaunoprofita? Ndo munhu wekuti akauya pakanzi pauya vaenza, haaprofiti vaenza, anoprofita vajaira vanoziva nyaya dzavo. Kutarisati amainhinga neproblem yakati, amainhinga neproblem yakati, achizwa makuhwa kutenderera mchechi, kuti kana yakwana nguva yemusesande kuprofita, angachiprofita zvemakuhwa zvaakanzwa nezvaakaona. Kozoti vane mishonga yegona, vane fembera vaya. Nokuti anokwanisa nokuprofita iwewe zviro kwazvo, nokuprofita zina rese, okuprofita munhamba dzechitupa semaprofita venhema vekumaPentecost. Vamapostori vari profita vakadaro, vanoprofita zvakadaro. Asi Ishe ari kuti potai tinzvera mweya itonoti mweya ndeyaMwari here. Ndogara ndichikuudzai kuti potai muchiedza mweya. Kwakadzi akuita zvinese, mungosvika kuti madzibaba ndine problem andinayo, ndakabva mumba last week. Saka ngorwadza kudzima chibereko chine chipasaida. Kwakadzi zvinese, kutongosvika kuti kudaro chete. Ndakabva mimba svondo rakura, munhu waMwari, chibereko chiri pasaidi, musana uri kudzimba uri kurwadza, ndinoti mweya andibatsirewo. Ipapo uchabvaona manyawi emweya wenhema. Maziye nezvedzidzisa rekwati, kumusha kwenyu, baba vakazoti, teta vakazoti, zvakazoti,
urikulewa na nyingirama yako Satani. Kwa rume zvinotinetsei, asi kwa rume hazvinetse. Unozwa kuti munhu waMwari ndakarota hope mariniziro madeko, hope dziri kundinetsa, asi hazvida kukudzai kuti hope dzipindai mumweya munhu waMwari mududze hope dzako atopedza. Ipapo uchaona Satani achibuda ipapo achiedza kunzvenga, kuedza kuwanda kuti manje kana mweya usina kumudzwa hope unoziva sei? Mwari here vakutaura nezvacho. Kana taktara zvomweya musheni waMwari, taktara zvomweya waMwari. Kana taktara zvomweya waMwari, taura zvaMwari. Saka hapana chakavanzika pamweya. Ananiasi naSafira vakati vatengesa munda, vakadya mari yomunda. Vadya mari yomunda, vakati aiwa isusu vakatengese mari shoma kutemberi. Vakasvika vakaona Pauro akagara kutemberi ari mumweya. Vakasvika kuna Pauro akati ndiwo mari yakatengesa munda nayo. Pauro haana kumirira kubvunza. Pauro akabva ati madiri kuita chinhu chakadai murume. Pawakange une munda ungasuri munda wako here? Pawakanzi kutengesa wakati ndiwe wega kwayo wakati ndakutengesa munda. Ndakatengesa munda ndichaende mari yacho ndoisa paketi kuna Mwari. Auzive here wakazviita izvozvo murume? Ko wadire kuita chinhu chakaipa chakadai so zvokuta kumhura mweya nemashoko akutaura? Asi murume akataura akati aiwa murume, kana mari kutondidaro mari iyi ndoitora iyi. Ipapo hanzi mweya akabva ati nekuda kweizvozvo ndakuti kurova neshamhu. Hanzi ipapo mweya wake akabuda mweya mumwiri wacho, akabva afira ipapo kuti amukushe mukuri, akabva aomera ipapo. Machinda akangouya akangobata makumbo akapinda takurirana viga kunze uko. Mukadzi zvino Safira anzwa kuti ko baba haana kudzoka kotambira kuti tidye mari. Ndogodya seko baba vasiko, ikandimirire baba vadzoke tinodya mari. Tinodyira kuWaterfront uko, tinodyira kuCentury City uko, tinodyira mari paDubai apo, tinodyira kuVictoria Falls. Amai Safira vatonyora list yekwavanodyira mari. Vachonyorowa nemetsi dzacho kuti uku chadya 2000, uku togodya 5000, uku togodya 2000. Vatobhuka ndege dzekufambisa nadzo. Vakwana baba vanonoka kuuya akati kanditere ndinoona kuti pamwe pane zvaitika kutemberi, kuti pamwe vari kunamata. Safira ndopa akasvika akaona Pauro akagara pasemu nzvimbo yakagara Pauro. Akasvika akati baba ndisvika ndikuoneiwo. Ndatera baba ndiona baba haana kuuya. Kanzi wadii kuita chinhu chakadai iwe mukadzi, kurangana nemurume wako kuita chinhu chakadai. Haana kumirira kunzi show me your number, kuna kuprofitwa here, should I go deeper? Hakuna mweya akadaro. Mweya akabva atozviona vasati vasvika kuti vanhu vadya mari avo. Uyo achikopedza kutaura mashoko ake abva abatwa nenyaya yemari. Mukadzi acho yakuzoti ndaizotaka baba abatwa zvakare nyaya yemukunda wake yemari. Ndikati iwewe mukadzi semarangana nemurume wako kuita chinhu chakadai so. Ndiyo here mari yamatengesa munda. Mukadzi akanyepera mweya akati ndiyo mari yamatengesa baba acho chii ndiyo mari. Ndikati ndikuona tsoka iri, kuona kudzuzurudzwa uku. Mutumbi wemurume wako wazvuzurudzwa. Izvezvi abva munovigwa apa. Izvozvi ukatarisa machinda akamira padhoa apa, tsoka dzavo izvezvi dzine dhasi nehuruva, vanotobva kunoviga murume wako izvezvi. Tikaza ndo zviripo, ndo mari iripo, kana vakudaro inine anadanoizi chechi. Pamhanzi newo mukadzi ucharohwa neshamhu yarohwa nemurume wako, mukadzi abva atiwo ipapo takaratasa zii, machinda vaona munhu afira kutemberi vakamasiwova zozvirudzawo sekuzvirudzwa kaita murume, vakabva vanovigawo pasaidhi nemurume wake. Zvinoita mweya waMwari. Saka mweya akadaro ndiye mweya akatadza kuona hope dzako iwe. Akatadza kuona kuti mukadzi uyu haana kurambika mimba uyu, haana mimba yake yakadonha mumazuva apfuura, hapana. Pane mweya akatadza kuona izvo. Kana chibereko chari chiri pasaidhi, pane mweya akatadza kuona chibereko chiri raiti. Sana uchiwarwa, munhu asirwarawo. Rume kana kune mweya akadaro kuchechi kwenyu asingaone zvakadaro, aiwa namatai mega maprofiti enhema. Mweya ndiye mweya wekuti Andrea akanga agara pasi pemuti. Ari pasi pemuti
arikunamata Mwari zvake akatozvirasa pazvomuti akatanga abatwa nehope zvizhinji abva hanzi nemweya pane muchinda anonzi muranda weKandase ari kubva kutemberi kujerusarema ari kuenda kuEthiopia. Izvezvi ari kurava bhuku kuna Mosesi asi haasi kunzwisisa. Kuti iwewe uende unokuparidzira shoko remubhuku yaari kurava yaMosesi obva amuparidzira zveushe hwekudenga nezvaKristu. Ndakukutora izvezvi akati nditorei shande ikoko. Abva atorwa nomweya ari pasi pemuti pemango, akatorwa ari kwaari ikoko akaendeswa pamberi pengoro, akamisa ngoro akati varume mirai nengoro dzenyu. Akaona muchinda ngere mungoro umu muranda weKandase zvanzi iwo ndiwo handiza dzaiwa paninini zita rangu handina basa asi tine basa chekuti ndibvunze kuti zvaungurava mubhuku uri kuzvinzwisisa here. Ida akati azviziva sei ndikava bhuku zvinhu kwamatumwa munhu. Akati handisi kunzwisisa uya kunoku chiri paridzira iwewe zvakanyorwa mubhuku zviri kurevei ndikuverenga asi handisi kunzwisisa. Abva amuparidzira zvose zvemubhuku yaMosesi kusvika muranda weKandase atenda evhangeri zvanzi saka chikunditadzisa kuti ndibhabhatidzwe chii. Zvanzi hapana. Tikanziona mvura iyo papane mvura yakati pasaidhani zvinokwana yamafulati paine mvura pasaidhani iyo mvura irapoyo ibhabhatidze izvezvi usati wabva panapa. Nokuti evhangeri yawaniparidzira panapa sanaparidzirwa nemunhu ndane makore ndichiverenga bhuku iyi asi bhuku iyi yawaniparidzira nezvayo aiwa inini Mwari ndiwani Mwari andinomuda ndakutenda naMwari nhasi chaichai. Chiwanza kana zvakadaro uya tikujorodhe muranda waKandase akajorodzwa panzira. Muranda weKandase akapona. Apedza ipapo mweya abva atora Andrea akamubvisa akamudzorera kumango kwangari. Ndiye mweya watinotaura nezvake. Iye mweya angatadze kuona kuti mukadzi uyu chibereko chiri pasaidi. Iye mweya angatadze kuona kuti mudzimai uyu musana wake uri kudzimba. Angatadze kuona here kuti mukadzi uyu ari kunyepa haana mimba yakabva mabindu. Angatadze kuona here kuti murume uyu haana hope dzakarota. Kana akadzirota angatadze kuona here kuti akarota hope dzakati. Varume musademisa Mwari mumaoko menyu. Mwari hachisi chinhu chinokwana mukapu kana muroko. Yekuti mvura inonzi yazara 1 lita muchigubhu chemvura. Hakuna Mwari, hakuna mweya akadaro. Mweya akatora Ishe kubva uko, Ishe akaendwa naye kurenje uko 40 days aine mweya. Mweya iyeye ndio mweya akamutsa Kristu kubva kwakafa 3 days Ishe akamutswa nesimba iro. Ndiye mweya watinotaura nezvake here varume. Tanzi mweya iyeye anotanga akurengwa. Anotanga anzwa hope dzapiri. Anotanga ambonzwa kuti iwewe chii chikudzimba chikurwadza. Ndidhokta. Dhokta asiri kuziya asina meso emweya nezvokuona. Ndiye anotanga kubvunza kuti uri kuzwei hama. Obva atora chenja chemunzeve chitesikopu. Obati muri kunzwei itai so. Obva adaiswa achiteerera kuti munhu ari kufema zvakanaka here, mwoyo uri kurira zvakanaka here. Obva abvunza kuti chii. Haasi kutoziya, haana kutoziya kwauri kuti uri kunzwei iwewe. Musoro kutema, utema papi, saidire, kwa temperature, kwa tola temperature, haasi kuziya, hana kuziyawo. Chiremba chaiye hana simba unaenda mweya mchena. Mweya mchena wa Mwari iye wacho ali akagadzira munhu. Pane varume vakanga vasingaoni. Chivanzi mwanakomana waDhavhidha ukupfuurapo ndikukubvunzwa ukupfuurapo mwanakomana waDhavhidha ndibatsire. Ishe abva acheuka kuna munhu asingaoni abva auya ipapo abva atora mavhu akasvipira mate pamavhu akakanya mavhu akazora maziso emunhu anga asingaone bofu akati enda kurwizi rweEufrates uenda unogeza ikoko meso ako uchadzoka wakuona. Ndiye mweya wakutaura nezvake. Mweya wekuti munhu haasi kuona asi munhu nokuti mweya agadzirisa zvaanosipo munhu akuona sekuona watuita. Ndiye mweya akatadze kuona kuti amai ava vari kunyepa. Aiwa mweya akadaro namataimega arume. Ndo vaprofiti venhema vari kuparidza nezvavo. Taipi yeHadhesi, taipi yatiri kutaura ndo taipi yeBhabhirona. Vakanga mumukombe weBhabhirona nemhomwe yeBhabhirona vakapomba nayo.
Hakuna mwari akadaro, hatina mati mwari akadaro. Chinonzi chimbu chinzwa manje zvinoitwa vamwe vako vaprofita vakadaro, vanoita zvakadaro. Izvonzi Mwari achitaura kubva pa Jeremiah 29 kebasa 24 mukati. Mavara makuru hapana, asi kumaverenga kuti atikuenderana nezvatiri 24 yo. Zvino kuna Sheremia muNeharemaiti unofanira kutaura uchiti, zvino Shemia uyu chinda wanonzi Shemia aiva muprofita wenhema. Ndiye muprofita wenhema wokunyepa. Zvanzi chii nemuprofita? Zvino hanzi naJehovha. Jehovha achirayira kumuprofita Jeremiah. Jehovha anoti kuna Jeremiah, zvino iwewe Jeremiah, enda kuna Shemia muNeharamaiti, unofanira kutaura uchiti kwaari, zvanzi naJehovha wehondo, Mwari waIsraeri, zvawakatuma magwaro nezita rako kuvanhu vose vari Jerusarema, nekuna Zefanaya mwanakomana womuprista Masiya, ndiwaiva baba vamuprista Zefanaya, vainzi Masiya, nekuvaprista vose uchiti iwewe kwavari, Jehovha wakakuita muprista panzvimbo yomuprista Jehoadhia, nokuti mumba maJehovha, kuti mumba maJehovha muve navatariri, kuti usunge mumatanda nemumaketani mumwe nemumwe unopenga, uchizviita muprofita iwewe. Kuzvino wakaregereiko kutuka Jeremia weAnatoti, muprofita wangu wandinoziya? Wakatokutuka apa, ukatuka vamwe, ukabvisa vanhu, ukagadzirisa vanhu, ukabvisa muprofita, ukazvigadza iwewe navaprofita, kwasitoyo ndiwe muprofita iwewe. Kusei wakasiya Jeremia? Vaprofita venhema vanoziva profita iwe, vanoita mahumbwe, vakaona kuti panapa pana profita chai, vanoita mahumbwe pachechi. Ndosaka paJerusarema takati vaenzi vakauya gadzikana, kuti kuda kuuya kuzoda kupuractiza urongwa hwavo, kuti vaone mishonga yavo irishanda reprofita. Vanhu vanoprofita zvine order, enda uprofite paprofita nemumwe profita wega. Munhu abva kuprofita maifundisi obvanzwa tonyaya ndozvakaresera ndotsvaga engo yekurova nayo upinda tienda semunyaya kuti ndinongosimbisa omwe ataura pana uyu kuti ichokwadi, amai ichokwadi zvinokwa aye wagara pasi uda kutsinhire chiwe kamutsinhira apana chamutsinhira kuva maifundisi ndoegari muchechi wamwe vari kuprofita vamwe vesa. Jehovha ari kumubvunza kuti wasiyei Jeremia wangu muprofita, wamusiyei pakutuka pawatuka vanhu vese? Kuzvino waregereiko kutuka Jeremia weAnatoti? Unozviita muprofita pamberi penyu. Zvaakatuma shoko kwatiri paBhabhironi achiti, nguva irefu vakaidzimba mugaremu, simai minda mudye zvibereko zvayo. Zvino muprofita Zefanaya akaravira muprofita Jeremia rugwaro urwu. Ipapo shoko raJehovha rikauya kuna Jeremia richiti, tumira vakatapwa vose shoko rinoti, zvanzi naJehovha pamusoro paiye Sheremia uyu muNeharamiti uyu, iwe Sheremia, zvaakakuprofita ini sangano, ini ndisina kumutuma, akakutendesai nhema dzake iye. Naizvozvo zvanzi naJehovha, tarirai ndicharova Sheremia muNeharamiti nevana vake vese ndichavarova. Hangavi nomunhu ungagara pakati pavanhu ava, uye haangauoni zvakanaka zvandichaitira vanhu vangu inini, ndozvinotaura Jehovha, nokuti wakataura zvinomukira Jehovha. Apa Mwari apa ari kutaura kuti
takudzima iweyo panyika kukurabha hauchaonekwa zvachose iwe nevana vako vose. Dzinza rese takudzima kubva kuna baba kuna sekuru baba vako pamwe hanzvadzi koma vanina vana vako hama dzako dzongonzi hama dzako dzese takudzidzima. Saka usiyane neshine munhu akaromba iwe. Munhu akaromba akauraya hama dzese asiyanei naShamia. Vakafanana nokuti munhu aromba kuti aite mari apedza dzinza rese. Munhu aprofita nhema achiprofita achiti Jehovha atiye Jehovha asina kuti waurayisa dzinza rese. Saka iwewe nemunhu akaromba munhu same family same WhatsApp group. Jehovha anokudzima ivarume. Izvo zvivamwarita matama nemari dzekuba izvo tichiprofita chenhema. Nguva iri kusvika. Izvo zvikamarika kubata kaprofita wenhema. Obhadha kamari, otenga kamota, otenga kasitenda, ovakaimba inenge hotera nemari dzekuba dzekunyepa kuti Jehovha ati iye asina kuita dzeuprofita wenhema. Aiwa, nguva ichasvika. Jehovha haazi munhu anoita zvinhu nekukurumidza nedzungu. Jehovha ane nguva yake yachabata. Nguva ikusvika yomumwe nemumwe paachamira pamberi paMwari achizvitaurira nhau dzake kuti Mwari ndakakutadzirai. Nguva ichasvika yekutongwa kwamarudzi. Ende kana yakwana nguva hautongwe naKristu, hautongwe nemweya mutsvene waMwari. Iri razakuparidzira nhasi iri ndo richakutonga. Kana izvozvi rapinda munzeve dzako izvozvi irori ndo richapuleyiwa wakamira apa asati ataura akatarisa. Mwari asati ataura akatarisa. Ubva ndipuleyai. Ndobva yapuleyiwa ichidzi musavaprofiti venhema, musaparidze nhema, musaprofita nhema, musashandise mishonga pakuprofita. Iwe ukati Jehovha ati iye Jehovha asina kuti. Ndobva yanzi mweya ndiyo irakwamutati ataura. Mweya kuti handangobva munhu zvemasvondo kutaura iwe. Aya ndaziya. Uvanzi chama randozvinhu. Saka watoita sei nhau dzakwe. Hanzi namweya ndaziye mashoko. Unoti chii nazvo izvi? Pane pauchamira uchiti mweya usandaro mweya please mweya wani. Makangano ndimi chete makangano but ndimi akandiudza mashoko aya. Mweya akasara kuti aiwa rewind play aitione yoplayiwa denga risakatarisa risakatarisa. Uyo uchiti Jehovha ati Jehovha akuti amai mimi evanzi mweya ndizvo here. Ndoakapa mashoko mweya kuti handazviziye. Nambova mashoko ere. Anondipomera imhosva futiyo. Mhosva futiyo ukamachisa mhosva pamusoro pemhosva. Apo uri pamusoro pekutonga kwemhosva. Kudenga ucharohwa munhu. Maizvozvo. Kudenga ucharohwa munhu. Evhangeri ratiri kuvaparidzira vachiiramba nhasi. Iyi ndo ichavatonga iyi. Kuti yakaparidzwa kwainzwa asi wakaiignowa. Ukati ari kuparidza hana basa. Asi usingazive kuti ari kuparidza uyaye zvesho hana basa asi zvaari kuparidza izvi ndo zvine basa. Handina kumuka ndichiti ndaparidza iyi. Zvichira kuti iyi yakaparidza isi yangu ini. Aisi yangu iyi. Ndatoitorawo kumuridzi. Ndaitora kumuridzi ndikaipasanurawo kwamuri kuti mutendeuke. Zvino kana pakutongwa utongo chinzi iwe ramufundisi unoti chii nevhangeri iwe uchatongwa uchinzi unoti chii kune vhangeri yakaparidzwa. Zvino basa rakaparidzwa nani? Ikaparidzwa nemwana, ikaparidzwa nemucheche, ikaparidzwa namadzibaba, ikaparidzwa napapa kupendakosti, ikaparidzwa namadzibaba dhamureta kukrawa uko. Asi kana yaparidzwa chete ichibva mubhuku iyi ndo akabvunzwa. Mwari achakuverengera kuti yakaparidzwa paJerusarema namufundisi bhuku. Ikabva ipapo ikanoparidzwa kupendakosti, kuministry wati obva waenda ikoko, wabva ikoko yakaparidzwa kumethodist uko yakaparidzwa ku. Saka uri kuti vese vatatu ava hauna kuinzwa. Ichasvika nguva iyo kunobva evhangeri kumwe chete anotishandisa kuti iparidzei mumwe chete.
Hapana pandinorara nehope nepfungwa dzangu nomuka ndichiti ndasina kuparidza zvaprofini asi vachandiona kwete. Ukatoona tatoivhura taiparidza somweya ada kuti mudye pakudya petafura dzakadaro dzomweya. Naizvozvo tafura zvadzaiswa dzomweya iwewe chinokora udye uchiri mupenyu. Nokuti chokwadi ndakuparidzira hama ndikati nguva yekusvika muprofita wenhema achadzurwa. Ndakuenda kuna mambokadzi yeBhabhirona. Mira unzwe zvichaitika namambokadzi weBhabhirona nemuchinda anoprofita nemweya yenhema nechikara chinokuvapa iwo mweya wenhema iyoyo. Ndofana kubva zvakazarurwa 17 kubva pakutanga kusvika pakupedzisira, kubva pa1 kusvika pa18. Mavara makuru aipo kuputswa kweBhabhirona mhombwe huru. Bhabhirona ndo nyika ino. Nyika ino ndo mhombwe huru iri kupomba namadzishe. Zvino chiprofita chakawaitika. Zvino mumwe watumwa ndiJohana akanyora. ndiJohana kutaurwa naye nemutumwa. Johana apiwa mashoko ekunyora mubhuku, apiwa nezviratidzo zvaaratidzwa kumweya. Aratidzwa kumweya Johana akati izvi kanyore pasi, izvi zvinotyisa izvi. Andikazarira zvinhu zvakadai ndega. Kanyore mubhuku. Zvona Johana. Zvino mumwe watumwa vanomwe vakanga vaine ndiro nomwe akauya akataura neni achiti, uya pano ndichakuratidza kutongwa kwemhombwe huru inogara pamusoro pemvura zhinji. Madzimambo enyika akaita upombwe nayo, navanogara panyika vakabatwa newaini youpombwe hwayo. Ipapo wakandiisa murenje mumweya, ndikaona mukadzi akatasva chikara chitsvuku chizere nemazita okumhura Mwari, chine misoro minomwe nenyanga 10. Mukadzi akanga akapfeka nguo tsvuku neshava, akashonga ndarama namabwe anokosha namaparera erudzi. Ruoko rwake urwu makanga mune midziyo yendarama izere nezvinonyangadza netsvina neupombwe hwayo. Ndo zvimabresileti, zvimabengoro, zvimatatu zvamunonga zvichinyorwa zvezviya. Ndo zvakazara maoko emhombwe. Zvichinzi ndo mudziyo wendarama uzere nezvinonyangadza netsvina youpombwe hwake. Pauma pake apa pakanga pakanyorwa zita rakavanzika. Harisi pachena, izita rakavanzika. Saka kana tichiti Bhabhirona izita rakavanzika, tikaritaura izvezvo anotaura kuti zvemubhaibheri, zvakudaro zvebhabhirona zvemubhaibheri zvebhuku. Iyi bhuku iri kuna zvakazarurwa. Kuna zvakazarurwa ndekune zvinhu zvisati zvaitika nezviri kuitika. Iri kuna zvakazarurwa, kune zviri kuitika nezvichazoitika. Saka Bhabhirona guru izita rakavanzika, ndiuye inotaurwa ichinzi Antikristu. Ishe panakataura kuti izita remunhu. Zviri kutoitika izveni. 666 iri kuitika izveni. Antikristu chiri kuitika izveni. Asi chinhu chakawanda so chokuti ukada kuchitsvaga nemeso hauchione nochipotsa. Izvo zvingochani dzakwese kuchechi chaiko magochani dzaamafata izvi. Ava vafundisi gochani. Izvo zvimarepa ari kuwanda kunyika dzenyu. Nyika yeZimbabwe hapana panovereka newspaper akasazwa kuti kwakarepwa vanhu. Nyika ichasvika pakuipisisa. Ndo zvakanyorwa mubhuku. Nguva yekutengeserana nekutenga yekuti kana kusina kunyorwa munembo hautenge kana kutenga, hauende kubasa kuti haupinzwe basa. Nguva iyi ndo yatiri kupinda. Hanzi pauma yake pakanga pakanyorwa zita rakavanzika iri. Runoti kudii zita iri?
zita iranzi ratakanyorwa kuti Bhabhirona, guta guru, amai vemhombwe nezvinonyangadza zvenyika. Izita pane first name, second name, third name, kusvika kulast name, surname. Bhabhirona, guta guru, mai veupombwe nezvinonyangadza zvenyika. Ndoupombwe uye wada kuparidzira izvozvo vakuru. Ndoupombwe hwatiri kutaura nezvemaprofita enhema. Ndoupombwe hwacho. Upombwe chaihwo hwekuita upombwe chaihwo. Neupombwe hwekupomba pamweya. Neupombwe hwemaprofita enhema. Vachinwa mukombe wekupomba wamambokadzi. Vachiti Mwari ati iye Mwari asina kuti. Ipapo ndakaona mukadzi akabatwa neropa ravatsvene. Kubatwa neropa, kudhakwa neropa ravatsvene. Imi vatsvene, imi muchiurayiwa, ropa renyu rinodururwa mumukombe wemukadzi uyu kuti anwe ropa ravatsvene, obva adhakwa naro ropa renyu imi. Ndozvivi zviye zviya pazvinenge zvichikupinzai mugomba rakadzika zviya. Paipe pamunotendera zvivi kuti zvibate ushema munhu, pamunotendera upombwe kuti abate ushema munhu, paipe pamunoti temberi yacho onyora matatu, temberi yacho iruka musoro, temberi yacho idyisa nguruve iwewe. Ipo paipe temberi yacho vanopomba nayo temberi. Ndo vatsvene vanenge vachiraswa vachiurayiwa nemukadzi. Misheni yake inenge yatopasa. Ropa renyu renenge ratoiswa mukombe make kuti anwe adhakwe zvake. Ndipo paunoona munhu ainzi aimbova mufundisi, aimbova muprofiti, aimbotsungirira achishingirira pane zvokunamata, asi akapanduka, akadzokera kubhawa izvezvi, akutorara murodhi nekudhakwa, akamwa machasu. Evhangeri yese yakaparidza yese yakadhailutwa ikanwiwa nemhombwe iyi. Ndovaiva unonzoona achitaura ndimi pabhawa, akabata bhiya achitaura ndimi kuti kuona bhiya iri rinoti obva taura ndimi achitaura ndimi dzedoro. Oti hatakambona matakaiti matakadya kare agutse mwana, ropa rako rakanwiwa iweyo kudhara nemhombwe iyi. Uye ropa rezvapupu zvaJesu, zvapupu zvaJesu isusu tinoparidza Kristu. Mumwe munobva ndakun'anga wobva atiroya tife. Izvozvi kusungana vakauraya bishopu, bishopu akabirwa mukadzi, vachiva mukadzi wake pachechi, vakamuurayira mukadzi wake. Ndo vatsvene vakutaurwa. Ndo vatsvene vakabvunzwa zvikanzi ichakwana nguva rini iko yamuchatsiva ropa ravatsvene. Zvikanzi Mwari nguva dzisati yakwana kumira. Anzi Mwari akatitora akatisa pasi pechigaro cheushe, akatipa nguo chena, akatipfekedza nguo chena, akatimira chinguva chiduku. Nguva ikusvika ndichatsiva ropa renyu. Ndo ropa racho rinenge richitaurwa iri. Mwari pachatsiva ropa ndo ropa riri kutaurwa iri. Kuti mukadzi akatakura mwana mucheche mudumbu make, mumwe munosvika kubva asunga mwana kuti mwana asabudemo. Mumwe munobva auraya mwana ari kudumbu ramai vake. Ndo ropa ravatsvene irori richaiswa pamusoro pavo. Varoyi, nevari kukudzvinyirirai, kungava kumabasa, dzimba, kumhuri, kugavhamenti chaiko, vachikudzikirirai neutsinye chaihwo. Ropa renyu iroro richaiswa pamusoro pavo. Ndo ropa richatsiwa. Nokuti kuna vamwe vanhu vanobvunza kuti vasina mari havasi chinhu, varombo havasi chinhu, hanzi anongofa, hapana basa anouraiwa, hapana anomubvunza. Hakuna munhu anomubvunza, asi aripo achamubvunza. Vane mari vanobvunza vane mari ka, nevane simba kunana zanu kwekwe. Vane simba rekuti anotora munhu woenda naye omuisa pasi kuti wofirako. Woti hauya hapana nokutsvaga uyu, hana hama. Hana hama yechokwadi. Asi ropa rake richabvunzwa, kuna acharibvunza, ende acharibvunza yeye achakudzima mweya. Kune vaya vanobata mishonga, vanoisira namuchetura, taisira munhu muchetura afirapo, nekumabhawa kwamunenge muri muchinwisa nadoro, obva waisirwa mudoro, obva wafira ipapo.
kwa zvidzirei kwanza anoshita nemari akuzvikudza anza achidhakwa izvi hapana munhu ane basa nacho. Pauri iwewe chidhakwa hapana ane basa nacho, asi aripo achabvunza ropa iroro chabvunza. Uye ropa rezvapupu zvaJesu ndakati ndichiona ndikashamiswa nokushamiswa kukuru. Ipapo mutumwa akati kwandiri, washamiswa neiko naizvoni? Ndichakuudza zvakavanzika zvomukadzi nezvechikara chinomutakura, chine misoro 9 nenyanga dzine 10. Zviranzi chine mutumwa kupatsanura zvaonekwa manje. Zviranzi chikara chawaona ichi Johani chaivapo, hachichichipo izvezvi. Choda kukwira chichibva mugomba rakadzikadzika kunoparadzwa. Vanogara panyika vasina kunyorwa mazita avo mubhuku youpenyu kubva pakusikwa kwenyika vachashamiswa kana vachiona chikara ichi, kuti chaimbovapo hachichisisipo uye hachizovapo. Ndipo paanofunga kune njere, ndo panokufunga kune njere. Misoro 9 iyo yaona ndo makomo 9 anogarwa nomukadzi, ndo madzimambo 9, vashanu vavo, mumwe uripo, mumwe ugere kusvika. Kana iye achisvika unofanira kugara chikuwa chiduku. Chikara chaivapo chisisipo ndiye worusere, mumwe wava9 unondoparadzwa. Nyanga dzine 10 dzandaona ndo madzimambo ane 10 achigere kupiwa ushe, asi vachapiwa simba namadzimambo pamwe chete nechikara nguva imwe. Ivo vane ndangariro imwe, vanopa chikara simba ravo neushe hwavo. Ava vacharwa negwayana, gwayana richavakunda, nokuti iro ndiye ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo. Na ivo vanaro ndivanhu vakadanwa, vatsvene vakatendeka. Zvino akati kwandiri, mvura yawaona zhinji zhinji yakagarirwa nemukadzi, inogarwa nemhombwe, ndo vanhu navazhinji namarudzi nendimi. Nyanga dzine 10 dzavaona nechikara ndo vachavenga mhombwe, vachaiparadza nokuitorera nguo, vachadya nyama yayo nokuipisa nomoto, nokuti Mwari wakaisa mumwoyo yavo kuti vaite kurangarira kwake, vave nokurangarira kumwe chete, vape chikara ushe hwavo kusvikira mashoko aMwari aitika. Mukadzi waona ndiro guta guru rinobata ushe namadzimambo enyika. Saka guta guru rinobata ushe namadzimambo enyika ndii mhombwe huru, mambokadzi weBhabhirona. Saka paipepa unotadzira Mwari, uchiita madiro aJojina, uchiita zvaunoda. Ipo paipai unongoshandira madzimambo weBhabhirona, mambokadzi weumhombwe ndounongochishandira. Paunopombera mukadzi wako uchimuitira girlfriend, uchimuitira barika, uchiita sei, unongochitonamata uchitowedzera simba kuna mambokadzi weBhabhirona. Unongochitomunamata, ndochinamato chake ndochitendero chake. Kuita upombwa unoita chitori chinamato chaunenge watopa sezvinonhuhwira. Semunamata topa kuna Mwari zvinonhuhwira, kuti namato yedu patinonamata kuna Mwari inopiwa pana Mwari sezvinonhuhwira. Iwewe ndozvaunenge uchiita neupombwe hwako, uchinopa umhombwe hwako kuna mambokadzi weBhabhirona sezvinonhuhwira. Ityai Mwari, musatadzire Mwari. Zamai kururama, reururai zvivi zvenyu, dzokai kuna Mwari mudane yachiri pedyo. Mweya yenyu ngaisimbiswe, mwoyo yenyu ngaimuke, pepukai pamweya,
musaipa mweya akadzomweya ngadzisimbe musapeperetswe nemhepo nezviuyo zvenyika. Nyika nezvinhu zvayo siyai, zvokuti ini ndiro yeZANU siyai, ini ndiro yeMBC siyai, ndo zvimwe zvenyika zvacho izvozvo zvinenge zvakaiswa ropa renyu mumukombe namamukadzi weBhabhirona. Musapombe nenyika, siyai nyika nezvinhu zvayo. Danai kuna Kristu achiri pedyo, danai kumweya mutsvene waMwari. Tsvagai zivo, tsvagai uchenjeri. Ane nzeve dzokuzwa ngaanzwe zvinhu zvamweya pakereke, kuzwa nekubwinya nemasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nokusingaperi. Amen.